Pane ka statement kanzi fake it until you make it. Do you know it? Kwete prophet. Pane anokaziya fake it until you make it. Anyway, iwe chawafambira chini. Ndashungurudzwa nemukadzi prophet. Ashungurudza. Handisisina kana mufaro mumba mangu. Harore maoko. Wani murume anobuda pachena pachechi yese kuti ndashungurudzwa nezimunhu riri kumba. Rinenge rashungurudza. Now, ndatarisa in the realm of the spirit, ndokubva ndanzwa mutauro wechirungu unoti fake it until you make it. Ndobva ndanoona paine tsumo dziri kunyorwa rinonyenga rinohwarara asi rinozosumudza musoro rawana, ndokubva tsumo yanokatwa. Ndobva pauye imwe tsumo yechipiri, rume risinganyepe hariroore, ndokubva tsumo yakatwa. Ndokubvunza mukadzi ndikati iwe murume wako ari kuti wamushungurudzirei? Zvikanzi murume uyu akandinyepera tichidanana, aifeka, ndaitoti ndaroorwa nemunhu ane mari. Level rekufeka kwawakaita even wane mukadzi ane bitterness, ndosaka asiri kukurespect. Wakanyanya kumufeka pakuti mabhutsu awoenda nawo uchinomuona wakapfeka zvimatimberland nei ari kuti ndakazozvishaya ndaakugara nemunhu saka handingamuteerere. Akwaiwo kubhilivhisawo prophet seboys kudai. Zvinoda kubhilivhisa uri mulevel yedzaunosvikira. Gepi racho rakanyanya nokuti mwana uyu ndaona vabereki vake vatoreka upenyu kari nani. But nefashani rawairova dripi. Munozviziva here kuti kuna vakadzi vane bitterness up to now nokunyeperwa? Kunyepa zvokuti mukadzi anopinda mumarriage asakuteerere. Achiti akakuona so uchitanga kumutanda kuti ateerere. Paunotaura pepa wakagara pasofa, iye anenge achitoona hake kutu imbwa yakasunga tai. Why nelevel rekunyepa? Young men, nyaya yako inogadzirisika chete nekusingaperi. Amen, prophet. Asi kugadzirika kwayo ndekwekutanga wanokumbira regerero. Because iwewe hauna kukumbira regerero. Pachinzvimbo chekubuda pachena kuti waifeka, wakatonyanya kutozowedzera. Hembe dzandaipfeka dzakazobiwa, pakazo mukadzi ari kundiita bharanza handiteerere zvakadaro. Zvechokwadi asi kana kutoteerera prophet. Zvekutoti patandiri mukomana nemusikana taiwirirana. Eka kana utaifunga kuti unazvo. Pari zvino prophet zvaakuitika ndezvekuti kubva pandakazomuroora zvakabva zvatochinja. Ndakutoona nge pane mhepo chaidzo. Ndopa munonzwa baba zvinzi chinokanganwa idemo kwete muti wakatemwa. Imagine pachikoro chitoti mufeso wangu mufeso. Ipe vakadzi nyaya yekufeka yamunoita yakanyanya futi. Kune varume vane bitterness. Anorora kamunhu katsvuku-tsvuku. Asi tuvana tumakunguwo twega. Even chero muchiita makeup, itewo makeup muchisira pemangwana veduwe. Pane nguva yakuti unoroora. Aunenge uchiti uyu wandaroora uyu. Ndati ndipendewo dzinza. Unozozviona kuti wazvipenda. Tisadaro. Veduwe tisadaro. Zvinodoka de. Fake it until you make it. Haishande kuno kuZimbabwe. Uchindapendewo dzinza. Ona kamwana kacho. Ena amene zvinoita kamwana kese kana kachizvarwa kanenge kakatsvuka. Nzeve ndo dzinozokudza kuti kwangu chaiko kwandiri kuenda ndouku. Uponotanga kuona murume akuita bitterness.
Chii wakanyepera nekuita sei? Hauna kutsvuka iwe. Tisadaro veduwe. Aiwa, tisadaro. Zvinhu zvinoda zviri natural pamwe pacho. Kwete kuti munhu anopedzera aita manhasingena, rimwe rakakwirira rimwe rakadzikira kudai. Vakadzi tinovaziva nemweya wekuzongotambira kana vakanyeperwa. Asi ukaona wanyepera munhu zvokuti anozotopedzera atoita bitterness nazvo, unenge watipfurikidzei. Zvandoda kuti uite pauchaenda unotaura namadhamu yako, unovataura kuti madhamu, ndakakanganisa. I am sorry. Usazvijustify. Ungoti I am sorry. Uchaona kuti ukadaro anotanga kukurespecta. Iyi ndokundiso kana wada kushandisa wedhera kuti kundiso. Ndokundiso iyi. Inotaurira nemunhu wako. Sorry first. Gara yako pasi. Tinotenda prophet. Unotonogadzira kambo kako kana kunoteerera kambo ka reverend uchivaviro. Kambo ka reverend chivaviro. Ini ndati sorry mudiwa wangu sorry. Ndati sorry. Mudiwa wangu sorry. Udzidzira kuti sorry. Kungoti sorry kwakangonaka. Sorry inodiwa. Do you know kuti kune mumwe munhu ari kukubehavira funny because you have never said sorry? Uchowedzera pamusoro pekungoti sorry. Ngonoti sorry zvipero. Ndakatonyepa ndakabhaiza baby. Ndaikuda unoziya. Ndaikuda pandaishaundo kusvikira sei. Utonotaura kuti bhutsu kwandakadzikwereta unoziya dai uri munhu. Zvodawo kuti uchinyepa uchizogona kutaura futi. Uende kupe maleseni. Unoziya shamwari ka. Kwandakatozowana bhutsu dzenyu ndakadzifambira mutunhu wakareba. Ndaikuda zvekuti chero dai waive kumhiri uko apa paine ngwena ndaisambira ndichiuya ikoko. Dai uri kanwiwa ndaikudya wese nemhudzi. Mabhilivisawo. Zvinobhilivisa uchiri mukomana nemusikana amumba uchabhilivisa. Vangani madzimai asingade kubhiliviswa apa vanofunga kuti havabhilivisiki. Munhu wese anobhiliviswa, unongonyeperwa uchingodaro. Hakuna munhu asingade kubhiliviswa. Ndikunyepera namai. Unotozvifarira. Chero kanzi ya beautiful. Uchinozoziva kuti maya kuchikamu icho chandiko. Unozvida. Pedza nemi. Kwekwe Revival Night na Prophet T. Freddy. Kwekwe Revival Night musi weFriday 29 May 2026 kubva na 9 p.m. kusvika kwaedza. Ibungwe Friday 29 May 2026 Kwekwe Sports Arena 445 off stand number 13119 Faraday Newton Kwekwe opposite Salmona Gardens. Ndo patinenge tiri. Kune vanoda kuona munhu waMwari one on one, mukana unenge uripo. Tibatei nhasi pa 0778 059 270 0778 059 270 WhatsApp number 0786 318 886 0786 318 886. Goodness and Mercy Ministries, the home of prophecy, deliverance, word and prayer.